ndakumbirisa ini titi my gestures kudare renyu imi amatsukei kudare renyu iemi ma small house iemi veminjolo vanoita nevarume vedu pa Valentine's ino imboti pai mukana hoyo wekuti timboinjoya navarume vedu takavatsengera ma presents kare takatorongedza toda kumbovafadza tega. Tuna kumborara navo padivi pedu takavambundiravo. Tuna kumborara navo vari mudzimba dzedu tichimboonawo ma romantic movies iwaya munoona navo. Tuna kumbonoswima navo nemajojo tenga atinavo iwayo vagotiona kuti tiripo tavakuzvigona. Takadzidza kubva kwamuri. Dare renyu racho ndisaka ndati pamusoroyi handisikurwa nemi. Kana musoro dotikinditsane siye varume vambodzoka this time. Moti musi wa 31 mainge mi navo kusvika musi wa 1. Christmas mainge mi navo tisire ivo Valentine ino. Takato zvagwaona namai vedu. Siyai varume vedu this time. Kana muda kuti tiwirira. Ndosaka ndatoti pamusoroyi. Ndosaka ndakumbira kudare renyu. Ndosaka ndanyanya kugogodza ndichiti ndiregerereiwo. Nekuti murume this time pa Valentine ndomuda. Handingatambi ndega Valentine ini. Ndinomuda kumbra. Anodiwa kuno. Nekuti ndoda kumupa present. Imbomu siyai. Musava sungirira. Musava jigisa. Ndevedu varume ivavo. Ne ujojo tengi wedu. Ndevedu. Ne kushiba ikoku. Ndevedu. Vambuwa siyai vauye kumba. Yee. Vambu batu wana titsuka ndiro. Nekunuwa mikaka kwedi ikoku. Ndevedu. Imbuwa siyai vatitengiro maroko eredi. Tumpuye ndoku madina ne varume vedu. Ama 2K ne miyo minjolo ni masmola. Takumbira kudarerenyu omberachu. Mundo tishitsira kumidzimu yenyu. Yache no kukocha ikuita zvikadero. Muba siye varume vedu. Pa Valentine's yo. Ndino tenda ne kuhuisisa kwenyu. Present ndakatenga ninga gara ninga fake ndo gaini. Maboksa achari kokuno. Don't worry. Ndino tenda.